So Team Zimbabwe, let us talk about the reason why we say ZANU PF must go at all cost. Hans Vanapana Mkoma set free. Meanwhile, ZANU PF leaders who tell you how the West is so bad, yet they have their children studying in the West, while your own are struggling to go to local universities. So, before I explore much on this issue, isusu vedu vana vasikutombo struggle kuenda kuuniversity. Vedu vari kuto struggle kuti vatopasa grade 7 yacho. Apa ndikutaura in relation to the area I come from. My raw school kuti mwana anza apasa grade 7 chaizvo zvekuti azowana uchero nzvimbo yeform 1 chero ukanzina mukoma ngauye kuno nchamubhadharirawo fees. Hapana pekutangira because the schools are bad. But vanhu vari kuitiswa maslogan kunoku vachinzi itai pasina Chamisa pasine mhandu are the same people vane vana vari kudzidza ipapo. Vanhu vari kuvaitisa maslogan ivavavo ndo vane vana vavo vari kudzidza kuUK. So this is so embarrassing kuti we have the people who are leading the country but they trust outside institutions. They trust outside learning institutions. Kana muri munomu, they pay thousands and thousands and thousands per term for their kids. Unaona mwana achibhadharwa 3,000, 4,000, 5,000, 6,000 muharare kana kupi kwaanenge achibhadhara. But iwo mwana wako achishaya pekuti abhadhare 10 US chaichai ari kunodzidza akagara pasi pemuti. That is the kind of leaders we have in Zimbabwe. So hanzi pana pa Home Affairs and Cultural Heritage Minister Kazembe's son, Ray Jr. graduates with MSc in Computer Information Technology Administration and Management degree from Loughborough University in the United Kingdom. But they'll come and tell you sanctions this, sanctions that. They'll come and tell you all kinds of excuses. But it is why? It's because they don't care. They care about themselves. Skanzi ya ndosaka mchitora wedu ana mchaendesa kumarali imi wenyu vari mclass vachifunda kunze wedu vari wekuitiswa chete vo graduate vouya futi kuzotidzvanyirira zvakaoma. So this is the honest truth guys, kuti uchazoona kuti wewe mwana wako acharamba achingoitiswa maslogan, achiitiswa maslogan nevana vavo. This cycle continues. Right now the example yandoda kukupai tarisai vapfana vamugabe vana Robert Jr. Ukatovatarisa vakasvika pamarali papai vanoenda kwaitable vonomhorosana naMnangagwa voita sei. These are just kids. Anozvo akasiyana chiinesu mfana wewe. Akasiyana pakuti mwana wevakuru. Isusu tinongoramba tichita maslogan tiri macheerleaders. Tichimhanya pese panoda kurohwa vanhu nepanoda kushungurudzwa vanhu. Ivo vapfana veve ndo vanenge vari kumusoro, and soon you see them occupying very powerful political positions. Saka you see kuti generation yedu ichangoramba iri yevanhu vari kumashure, tichingochema every day, tichingochema each and every time just because isati soda kupepuka sevanhu veZimbabwe. Ndozati tiri kuti ngataurei nhama dzedu dzipepuke, tende tinovhoterawo Chamisa, tende timbochinja zvinhu zvitange kufamba zvakanaka. Munhu haufaniri kuti uwane a leadership position because of your proximity to anybody in politics. You must get a leadership position because of your competence, your abilities, your capabilities, all those things. So Team Zimbabwe, ande tinovhotera Chamisa. Munhu wese kuna Chamisa.